Rega ndimbona Mudhara Kimbo ndiye anogona kutongotibatsira iye. Kimbo, Mudhara Kimbo uripo here apo? Sahwira Kimbo, uripo here Kimbo? Ko kuzoita zvokusedzera uri kurodhi kwakanaka. Unopindaka? Pinda muno. Zvakimbo akomana. Ko kuzova wakazibereka kwakanaka. Kutozvibereka murume mukuru kwakanaka here? Dai pasinapo kuti ndiri kutongodawo zvangu chikwereti kwauri kuti undikweretese mari. Dai zvatombopesana panapa. Dzangazipesanika. Ngadzingopesana. Wanga uchida mari? Ini ndachingoda zvangu 30 US. Hazvineteka. Handiti uchikuziva kuti une 50 US yangu inini. Chingotora 30 ipapo utongodidhosera yeseka 1. Handida kubatira kuzona.